What you property? That's on China. My certainty. Somebody say pull up.
Just
Yes, sir. What's Robert Music? What the property? What's Robert Music? What the property? That's what children must have. Did you mean any conditions, sir? Kana vakakwanisa kuramba Jesu kugona sei kakusa kuti wenyimiwo munhu wenyama kugona sei ndinamasikaasingakaninokumbira andingagona zvezvezva vanokumbira kuonana mapangu baba ndinozvididipisa kuzvishandira inini handikoni zvese handikwanisa
Yes, sir. Too much. Too much. Engineer. Hey. Engineer. I want to sound you. Yes. That's good enough.